Welcome to Zim Celebrity TV. Tadzoka nedzimwe nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Hakusi kudliwa rinopisa kuZanu-PF ED team yevarakashi. They are trying by all means to eliminate Chiwenga. Vari kuvata vakapfeka bhutsu, vari kurwa pachavo zvigananda. Nyaya iri pakuti ED arida kupinda pa2030 apa vice president Constantino Chiwenga vari kuzviramba zvokuti 2030 ED anenge aripo. Saka they are planning pandone meeting yavakaita kukwekwe farm yeJOC. It was reported that the meeting has taken place at a farm attended by ED Kudeta Gwire, July Moyo, Alexio Mnangagwa, Ziyambi and Owen Muda and Ncube among others. Vese vana vandu vari kuplota, vari kuplana kuti tobisa sei Chiwenga because munongoziva mega Chiwenga ndiye akabata kumasoja akachibata chigemu kuti dzvi. Saka ED ari kuzviona kuti panapa zvinanditange ndaita inonzi reshuffle. Musakanga noti ED mwana wake mumwe mutwinzi musoja ndiye mumwe ari kunzi anogona kungoita general kubata kumasoja. They are trying by all means kuvhara loopholes. Saka highly placed sources in the regime have stated that Chiwenga and his team are ready to face that threat. Nyaya iri pakuti hanzi Chiwenga netimu rake vari kudedzera kuti tiri kuzviona zviri kuitwa naED asi isusu we are ready. Saka guys, kunogona ngoita civil or vanogona ngomutsa hondo isingaperi because Chiwenga nayewo anodhererawo apa naED anodherera. Saka handizivi guys munoti kudini nazvo, asi nyaya iri kuti iyo ED is trying by all means to eliminate Chiwenga. 27 military generals were killed silently munongoziva mega zvinoitwa neZanu-PF team yevarakashi kubvira kudhara. It's either kana isiri accident une wakapuhwa poison muchetura unongofa zvisina neorder. Munongozviziva mega zvinoitika kuZanu-PF kana vachiurayana vega. So guys, handizivi kuti kudini nazvo, asi Kudeta Gwire ndiye achaita vice president, ndiye achapinda pana Chiwenga ipo papa. Pozoita uyo wezidumbu seweekend ndiye achaita chiminister in the cabinet. That is why muchiona vachitenderera vese. Munoziva mega vana vateam yevarakashi they are eating a lot of money in Zimbabwe. Muri kuvaona mapepa ari kutenderera, mastora ari kutenderera, matende avari kuita zvese zvikuba. Munongoziva mega even gold vanotibira pachena. Zanu-PF munoziva kuti inokudzai kuti we are the police, we are the soldiers, we are everything. Saka muchaita sei? That is why muchiona nyako mukaenda kumakoti, as long chete ari munhu weZanu-PF iwo uri opposition ziva kuti ambofa wakahwina, ndozvinyaya iripo. So handizivi zvinoti kudini nazvo, asi Chiwenga ari kudedzera kuti hapana zvakadaro, hambofa makabudirira, tiripo tiri kukona itaka kutarisai. Thank you so much.